Chichemo changu inini baba chiri kwamuri, asi ndisati ndapinza chichemo changu, ndombokutendai baba, ndombokutendai nebasa ramuri kuita kubatsira mhuri yeZimbabwe. Gentlemen, this is your boy Slick Nelly Kwan here on Nyaya Basa podcast on Slick Media Television. If this is your first time tuning in, usakanganwe kusiya wabaya subscribe apo nokuklika ka notification icon so that whenever we upload a new video, you'll be the first one to watch. Zvinonzi mwana asingacheme anofira mumbereko. A baby who does not cry can surely die in a forest. This is the story of John Muyambo, affectionately known as Mudhara Chibhodhoro. Mudhara Chibhodhoro, he is a renowned musician. Vanozivikanwa nekurova matraditional drums, vekurova 1 2 skobengo gugudugudu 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 pa. Aiwaka, Mudhara Chibhodhoro vakati inzwai kamunzwe inini seWicknell Chivhayo ndinoda kutanga nekutenda ndichiti aiwaka, onaika muri kubatsira mhuri yeZimbabwe. Asi ka mwana asingacheme anotozongofira mubhabhu. Maiziva, rega ndiutioka seWicknell ndine mabasa andinoita, plus ndinobatsira vanhu kupreserve our traditional music neculture ka. Maiziva, toda kuti zvinhu zvirambe zvichiita sezvichienda mberi, maibata. Saka ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo nemainstruments ka seWicknell, ndigokwanisa kuita kuti basa rangu riendere mberi. Of course, of course, of course, handina mota yekunge ndichifambisa. Kana muchinzwa henyu kuti muri kusundwa, ndibatsireiwo ka negari moto nemotokari, ndigokwanisa kunge ndichifamba mumaschools andinoenda ndichidzidzisa vanhu nezvechinyakare. Without wasting much of your time, rega ndikusiye muchiona ka vhidhiyo raMudhara Chibhodhoro achiti aiwaka, seWicknell Chivhayo ndinokumbirawo ngemotoka, ngegari moto. Handinoda kukwira makombi, famba nakomana mishikashika nowachikuti wakakona wakachena tarere tarere, mugariswa muripo 55 futi, mugariswa futi kumberi wakaskwaiwa. Aiwa, one Mudhara Chibhodhoro vachikumbira, tokumbira kuti ae seWicknell mubatwe nemwoyo wetsitsi nerudo. Wana mudhara wedu akura, munzwisiseiwo ka, mugomupawo motoka. Zvisinei, zvazara. Bingo. Makadini, makadini madzibaba seWicknell? Zita rangu inini ndinozi Chibhodhoro. Vazhinji vanondiziva, ndichashanda naMukadota, ndikazobvako ndikazoenda kuna Tango yekwaSando. Chichemo changu inini baba chiri kwamuri, asi ndisati ndapinza chichemo changu, ndombokutendai baba, ndombokutendai nebasa ramuri kuita kubatsira mhuri yeZimbabwe. Chandiri kukumbira chikuru baba, ndinoda kukumbirawo badza rekurimisa. Kana ndichirewa badza baba, ndiri kurewa mainstruments ekuti ndinopinda nawo muzvikoro mwendinodzidzisa vana madhirama nemusic, nekuti vaziye tsika nemagariro. Ichokwadi chekuti handina futi chekufambisa. Kune vanondifarirawo, vanondidana kuti uya kuno uzotiitira zvakati, uzotiridzira ngoma, uya uzodai, asi chekufambisa handina. Ndinongofamba nemakombi, dzimwe nguva ndopedza usiku kwakutoedza, asi makombi kunenge kusisina. Ndo chichemo changu baba, ndinokumbira kuti mundibatsirewo chero pamunenge mandipa mashoma ipapo, ndinokwanisa kusesedzana ipapo. Baba, ndinokumbira kuti muve negore rakanaka.